Democratic space continues to shrink under President Mnangagwa's administration, with less than 40% of the people in Zimbabwe believing that there is still democracy in the country. A new report by Afrobarometer shows. Sanabina mashoko atiri kuona kuti aiwa munyika yeZimbabwe vanhu vachima vachiti hamusina democracy under the regime yaED Mnangagwa. Notobva subscribe like or turn on the bell icon. TV na munhu Muchinzi. Afrobarometer is a pan-African non-partisan survey research network that provides reliable data on African experiences in evaluations of democracy, governance, and quality of life. In Zimbabwe, fewer than 4 in 10 citizens think their country is a full democracy or a democracy with minor problems, and fewer than half are satisfied with the way democracy works in the country, the report showed. The report also revealed that while African citizens remain committed to democratic principles, there was a troubling decline in popular support for democracy across the continent. While economic factors like poverty and poor management do not seem to significantly affect support for democracy, political issues such as rising corruption, poor quality elections, and the lack of presidential accountability are eroding public trust. Do mashuka tukona panapa ari kubuda pa Afrobarometer news vataura mashuka kuti aiwa munyika yeZimbabwe less than 50% kana kuti vanhu vasingasviki 40% vemunyika yeZimbabwe ndo vanobhiliva kuti aiwa munyika yeZimbabwe muchiri nedemocracy. Panapa vanotaura mashuka ekuti zvinoita kuti vanhu vadhaute aiwa utungamiri hwenyika ndo nhau dzavake vataura panapa vachiti aiwa rising corruption, poor quality elections munyika nelack of presidential accountability vachiti ndo zvinyanya kukonzeresa kuti vanhu valose trust vachiti aiwa munyika hamusina democracy. Vatudze mafundo enyu munoti kudii pamusoro penhau iyi yatiri kuona iri very concerning kuti macitizens emunyika yeZimbabwe vari kuti aiwa the regime under ED Mnangagwa vanhu havachakwanisi kugara zvakasununguka. Pinai comment section medu kutidze mafungiro enyu. Musaona kusubscribe, kulike, pamwe chete on the bell icon.